Sapura sha sapura. Ndakanayo utare chokwada mawa. Ndakanayo basi. Makadi masera bro. Tiriko makadi. Mungende kutown. Kutown ndo kwandiri kuenda muri kuende pini. Kuenda mutown. Mirai. Wo, mirai. Baba mini mirai. Muri kumhanyire pikwa muri kuenda. Ani vanhu muenda mutown. Ndapedza ere kunegotiate nemi akutopinda. Ndiani wenyu? Musikana wangu uyu. Right. Zvino inini mai nini na baba mnini. Kana muchida kupinda mota, iyi mota inge Holy Communion. Ndakaitsanyira ndikainamatira kuti ndive nemota. Muchipinda moto mamupindo nemakeup. Muromo zvamakaita semunhu ari kuenda kubhawa izvo. Nai mother. Ndizvozvo. Zviri zvelift. Yakawandere. Ndo zvandiri kuti imi kana muchida kupindawo, either munogeza kumeso kana kuti munosara pano. Nai mother musada. Wana kuri kuda kunaya. Mustombura mvura. Shamwari nyara. Tokumbura mvura mata. Tipedu mvura tigezi. Terere mvura. Kana muchiti uyu mukomana wenyu, aim yekuti munoramba muchipenda kumeso ndeye. Tore mvura muchazogoma makuita zvekumbwa kana matishu. Handina matishu, nsabate background. Ndibona kuruda kunaya ndambozvitaura dhanje gara tereraone vanhu vane mota dzavo zvaunogeza kumeso. You understand? Gezai kumeso. Gezai kumeso haisi. Ngatizivane face to face, man to man. Let's watch each other. Uraiti mata kuda kunaya. Gezai tsika blizo. Munopukutira mukatandetona. Next time zivai kuti kana mchiuya haungakombiti neni ini ndini muridzi wemota. Ndini muridzi wemota iwe ndoita unga ndiwe muridzi wemota. Pindai tione maini. Baba mnini uya kumberi. Andingaiti kuti nga ini ndimi driver. Uya kumberi baba mnini. Uya kwakagara neni zvakaipe. Ayo gara. Umana. Kana mchida kusara ndataura ndikati ini mufoni mumota mangu amudairwi foni ndine BP inini madha kudii musada kundifilisa guilt ndine BP isai foni kana mundege chaimo makakwira ndege 1 hour uri mundege inonzi isai pa flight mode. Madam endai zvenyu. Mumota mangu hamudyirwi, mumota mangu hamudairwi foni, ini ndine BP. Aiwa handi isatare utara nawo. Ndokumbura kubvunza naye mother. Zvakabvunza. Hasha dzenyu idzi dziri kunyatso. Shamurume uko. Iwewe kandi ndinokunokora tsoka zvipa. Ndokunokora tsoka. Ndifunga kuti problem iri patiri isusu. Chiri kunetsa chima. Dati rafu yandiri kuitirwa mumazvikoro ndasvika pachikoro chino hapana nzvimbo. Apa ndasvika hapana nzvimbo. Ndorarama sei? Izvi mwana wangu mukundo wakadzoswa murume una ana airi, umwe form 1 umwe form 3 ndomuisa paizvo zvizvi. Asikana. Kokutaura zvakanaka mother pane kubata vanhu rafu. Muri kuona blazer rakabatwa nemukomana wangu. You see? Ndokubasa kwangu kufill Christ kuchikoro ndokwangu. Tiswana mwari wenyu matishainira. You see? Asi zvekuti dai munokwanisa kutaura ticha kuchikoro. Ndokwandinoticha asina rafu yamatibata mother. Imi fill Christ ndo izi boarding iri kushamba. Ndiyo chaiyo. Nzvimbo dzitoriko maform 1 maform 3 amuri kuswera stresseka nawa. Ndinoswera ndazvigadzirisa izvi. Apota hangu mufungi. Zvonetsa. Ndapota hangu. Chipinda nyaya pasireti. Mbowapa nyaya pasireti. Ndinodadisa maticha asangwa chivai. Ndinotopa ndakatopasa. Tisana mwari wenyu. Ndizwai chipinda iwo. Ndakatoaona pa Facebook kuti student to teacher ratio yawo zvakaenderana chipindai. Ro mukade kuspina mumoto mungenyu. Chipindai. Pindai. No, pindai. Ayo gare mashure munhu wenyu. Munhu wenyu. Gara Takutomwenda mahala.